ndarapiwa chipo chogara pageti nechidzindo machona chitora mari handii uyari kuhospital musadaro munokwadza munhu uyari kuhospital gara pasi apa gara pasi uyari kuhospital yekuti mukona kanhu kaari kumwaka kakaimbwa kuti zvanzi zvimwe zvimusombo dhiya saka handikuzoti vanhu vakaimba vasongu iyoyo vari kukurudzira kuti munhu adza kuda isoyo mira munzu ipowo moto imbapurufa kuti munhu akadzawa handi moto zozonoti ari kupenga kana zvichinzi musombo dhiya matozonoti ari kupenga mirai munzwi mukumbirawo moto moto asi tomboona kuti ndiri papi ndati moto ayo usapute foto yangu ndikumbirawo mogo handi mazoona kuti ari kupenga ndati mogo ndo mapengero anoita vanhu musombo dhiya patodhavhirana anga akutoda kutibata ngunzu chigara pasi zvimwe zvinhu musombo dhiya ndokupenga kuri kuita vanhu ikawa ikako vaya kunoku avakomena vakazuma mbijani nozuma uchinyatsoisa fisi yemunhu kachikokuke majisi kachibuda svika apa unozuma ndazuma zuma uyu ndamuzuma nachodza nauyu nauyu upi nauyu upi john shop nauyu chimonyaratinzwa uyu anzi anonzi benard uyu manje yanzi chodza ane testimony yake kuti haachada zvinhu zvemdc ane zvaada kutaura hanzi ndichazotaura pasisina vanhu uyu mamona ndirasta hanza ndichada zvendaa hanza apinda musango tadzoka vakomana vanhu veve hanzi akuvafukunura vanhu vese vemdc chodza ichakataura manje achidada hanzi chodza anganditaura kanzi chodza anganditsvangira adyira vanhu mari anditsvangirai ane motikari 1 yemadhodha bhini yakafa uyu chodza ari apa anditsvangirai mupengesa vanhu ari kunongesa vanhu hanzi zvingoto anditsvangira nongesa vanhu zvingoto achinyepa kuti achazviziva zvitora asi kupakana vanhu mari iyei ndo zvaangaitaura enezvatobhemota andozita nhongwaro zvake ona mino ndokupenga kwavakuita saka aya tomboti uyu wemusombo dhiya nenyaya yake nenyaya yangu atinaini yangu yandina ndeyekuti wawa ukabuda pano pane vanhu vanofunga kuti ndivo vatenga vachindirambidza kumwa inini kwete nindeka ivandiyasenge ndehwavo hwavo vasha umwe wachari pano hatitorane nemazita boys wani wenyari panapa handi maona ndo mapere anoita mazino evanhu ivavo manje bcause anopotsa kutaura anopotsa obva kutiwawawa ari panapa ndiani anozviziva vanhu vacho John Shop na Bricks nominate person nominate but apa anga akanganwa hate ndokurasa kwanoita zvinhu tomwakabvuu here kapere unotaurisa ndamboti ndiwe here tomwakabvuu here otaurisa ninzai iyautaurisa ndiye manje chamwari kana wawa wabuda imi munonyimire hwawa imi hazina chodza ndichaziva vanhu asi handisoi zvasikendozvitaura vachizvinzwa saka ivo ngavachizviziva kuti chodza munhu amuapeka zvinhu zveredi ndotaurani unonyima murito zvo zvamasango kutenga
aya munonyimirei aya ndama kubvunza kuti munenge muchinyimirei munenge musikadei nini taura kavanhu vacho brikisina hamek varito vanonyima hwawa watengwa nemunhu iyo vanenge asina kana se iye chakuda hwawa ndipe haunwezvada mutomboti ari addict hatomboda kunzwa chimwamira izvo zvimastoni tozokurova zvechiwaka vari kunyima chikwana vari kunyima chikwana ndomaperera nyika mazino avo azona kubvisa mazino zvinotaurwa ramastoni pamberi pekamera wakuitira zvimapipi pamastoni izvezvi unenaro audzingwa nemogo vai vamudzinga nemogo ari kutya kuti iye angachizviti ndewe-mdc handiti saka uyu ndewezanupf ari kutomupodza marwadzo kuzotya urohwa kuti kurova zveshuwa kurova zvatitomboita zvekudaro iwe uda kuramba kuti zvawataura wataura kuti ichitaura pakamera chezvo chezvo saka uchive mdc hatimukona arimutyisidzira handityisidzira pakamera saka ngaichikatwa hayo usabate show yangu yako ipi zvikuswa pamasto network nandidi izvozvo ndezvangu zvizi ndemapipi wose tombobuda ipa da kurabha ipa da kuchiedita da kubvisa ipa usisipo iwewe da kuisa mutwini wako apa nemupimba apa ufanofamba nemupimba tindozviri munhu wozvityisa se handiti ndetine mnyenga dzombi apa tine utekwa-tekwa hwatinawo hwedu hwezanupf zoti ava ndo vanhu vatatakamira zoti havasi kuratidzwa mukurumbira wavo nemunhu ari kutora pakamera anonzi madminox anofanirwa kumbovapo chipo chokokakora waiziya kuratidza kuti ari kuzviza kana tisexity yakati silver story handina gadzira zvinhu zvakadaro ndoratidza kuti kuita zvimwe zvinhu these are elders. You see, you respect him when he's wearing a razor suit. You never recognize him as he is. And what? He's wise. Razor suit ndo yakaita sei? It's an inscription of what he is. Where is it? If you see his wedding pictures, you will never recognize it him. Ndekuzvisese. Akakamotokari kangu akabva kuningira manje inanogeza motokari yangu udzoke naye manje uyu anonogezera motokari yangu uyu andinokwa akanyundirisa nezu rafira hure. This is my show. This is my show. You tell me nothing about this. Is my show. This is my show. Tell me nothing about my show. How deep have you videos can done in a main you respect up by sinners as you told them fake up on Sangha. Ngo Ashiba. This is a woman who did a manga. You don't use it. You don't use it. Sakariza suti kepe kwa nani? You talk a woman because the other chimogara pasi kani. Kanganza zvinhu mangwana ndirekoda now ndizi ati azirekodeka koda urekoda zvinokanganisika iwo madmino kuti wakadada zvinhu MDC program yangu ka you will lose your career through the blink of an eye. That iconish word. Bale one nhasi unenge kutopenga uziya. Kupenga nekuziya zvinhu zvangu ka. Ukandira munenge kuti zviite sei? Munenge ndifotka ndokupenga kwamakuita waiziya. Ungochitota.
saka apa kapa uyabhema sikangu uyakuda kuti anharo anozazosangana office zvokuti asati azoti office yatakavhura ndekukontena kuri kumamiswa munhu atidi vatengesi vakaita sewe wakumamiswa uya neT-shirt yake kudhara jonshopa nayo wakaponeka bhantana mheno makazvigadzira uchamaniswe inini manje iwewe mati mino chimboratidza ofesi yako ipapa pashow bva takakanda zvinhu zvangu. This is my television show. aiziye wakaiwana uzinanzengeiwana wantu mukumona vanhu veMDC kudhara hantu mukuona vatengesi vaya takabata hanti pashow iwo wasazvisa paintaneti tichanetsana ndikutsvaga uyu akutanga kuisa rigari zvoti ndiri shefa hanzi andatombowanana iye atoneka bhatana remapipi kudhara Bhatana remapipi atonaro bhatana remapipi kudhara Mason, Secretary General waonera. kumene kunokwazara madachi pa sha sadaro sha Maston aditi wewe unotiza kumareni kwedu kwako iwewe uchiuya kumareni kwedu uchiyazopengera kuno auchazikanwa kuti zvidatyika ano Maston ka you know you're very funny, intelligent in everything, But why can you not do it in your own home, in your own takatimbotaura room? nezvevanhu vaivevekahwawakaigara uya akwajoka kumareni kwako enjoy to have you chimbotate zvakapfeka entertain zvikuratidza improvement zvoti mati mino kusanenge ari kuratidza aiwa zvikushanda chimboya umboratidza zvauri kanditseke chimboya umboratidza zvauri chimboya panapa uratidza zvauri zvakushanda ka look at me chimboya kudhakwa here handisimorakidza but kweyose ayo kwayo chimbopengeruka kumarengo haina ndipengera. This is my show. wakada kuti ndakupenga mushow mangu nokudhisa pakasonezvitapa kumpaka majakunasalala arisimba hakuna munhu weclass then kunoku circumstances kunokuti nabomen ona amene anozombopfeka nasakarasisa we've got no money but anozombotambira wedzera kunotambira zvitekateka zvavo zvetina zvinonyepedzera nota vanhu vaifunga kuti uri serious muupenyu hwako mai manje tamasitene kwamakandiyo nzevanhu vanoda mamiswa president musanaida kuti muvhurire chii angangovhuriwa kana redi varete